Nyaya mafambira ndeyekuti muri kuda kuziva kuti apedza vanhu mumushandi yani. Ichokwadi munhu waMwari. Ndezvekuti izvo takazvarwa tiri 8. Saka pane zvino tasarwa tiri 3. Zvinoti munin'ina wangu ari papa uyu nehanzvadzi yangu iri papa uyu. Saka ndizvo tafambira pana pamunhu waMwari. Ichokwadi here chiri tauro? Ichokwadi munhu waMwari. Chokwadi here? Ichokwadi munhu waMwari. Okay. Dambudziko riripo imi mukoma mukuru vari kukufungidzirai kuti munoroya kusanganisira vanin'ina. Munhu waMwari mataura chokwadi. Asi kutaura chokwadi wanotifungidzira asi hazvina kana proof. Ndosaka tauya tese takadai nekuti hazvina kana proof kuti ndini tiri kuroya dzinza redu. Ndosaka tauya pano. Munondibvumidza here kuti ndite back to sender prayer kuti kana paine ari kuroya zvidzokere kwazvabva? Ende mune matondichendesawo munhu waMwari ndotenda prophet. Ya ichokwadi ichocho ishe. Totokumbira kuti muite back to sender. Kana neniwo ndozvandiri kutoda kuti zviitwe seizvozvo. Back to sender. Okay. Let me do it now. But back to sender, I assure you kuti kana pakati penyu paine ane zvaakabata zvinozivikanwa nhasi. Mudara. Ndozvamuri kuda? Wangu shamu man of God. Yeah, isha handisi hangu ishe. Aume man of God. Isha handisi. Munhu waMwari. Mvuga mapa. Mese. Geza maoko. Iti Mwari mama. Mwari. Nasi. Kana paine vari kushereketa. Kana pane vari kushereketa. Ngadzokere kwazvabva. Nezita raJesu. Amen. Gezai maoko. Muchitaura itei Mwari. Kana paine vari kushereketa. Ngadzokere kwazvabva. Nasi. Amen. Kwe muri ngoshiringenya china baba? No, ndaita krempi. Maita krempi? Simukai tiite back to sender. Makasemuka. Simukai. Ano, vane krempu inopera manje. So ngati mere krempu ipere. Mati baba? Ndinoshambisika kuti krembe yabata nguva ingwani tese takangopfugama. Mira krembe inowanika ingozunza izvo krembe ipere tipedze. Ya chipfugamai zvenyu. Pfugamai. Yapera vari here maoko krembe yapera. Ya yapera krembe. Wangu munhu waMwari. Chegezai maoko. Mati baba? Tatoya kunoku kuya kwateta kunoku tatoya kuti handi tinobatsirwa wakabvuma. Gezai maoko 2 minutes isangogeza ingwani zvapere ngwani. All right. Gezai maoko baba? Anomboramba baba. Chegezai muteedzere zvandiri kutaura. Hakuna kudedera zvenyu. Koma kukunya kunyai zvenyu baba, vapengwa vakunya.
Maredere. Wongo munhu waMwari. Wakukakama patinogara nawo wakakama. Mutokakama. Wakakama. Chigezai maoko baba, chigezai maoko enyu. Gezai. Iti Mwari. Iti Mwari. Mwari. Kana paine ari kushereketa. Kana paine anoshereketa. Gezai maoko. Kana paine anoshereketa. Ngazvidzokere kwazvabva. Ngazvidzokere kwazvabva. Hazvina mhosva, ndini ndakaenda kun'anga kuMozambique. Iti hazvina mhosva, ndini ndakatora mushonga kuMozambique. Hazvina mhosva, ndini ndakatora mushonga kuMozambique, ngazvidzokere kwandiri. Ndaida kuti ndito laki ndekuti mushonga laki ndibasire man of God. Kwese kwatiri kuita ndo kukonzeresa. Inini izvezvi ndinoti ndakagara nemurume anondiona semunhu asina basa, mwana andiite andikaita anongofa. Ndabatikana zingaiti. Kana tiri kumba ndwandunza kuno kwewewe. Ndwandunza kuno kwanditika. Wandunzire kuno. Ndwandunza kuno kwewewe. Garai basi. Fugamai mudara, fugama. Ndozvisiya zvakadaro muka. Ndrudzingwa mabasa ndakapinda marriage handisimbokwanisa kugara nemukadzi. Ndifumurisa iwewe. So, nyaya dzenyu kuti dzipere. Ndoda kuti baba munouya nezvamakapiwa zviri kumba. Mukasauya nazvo, Ndrozuka. unofanira kuti uye nezvinhu zvako wega. Munozviitirei? It's fine. Ndosangana nemusi weSunday nebhegi rezvinhu zvenyu. Munodzoka musi weSunday. Totenda munhu waMwari. Iwe muroi chenjera, bata gondwa chenjera.